Maskira saying, Muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kwa panini channel, please don't forget to subscribe. Kana jingwa garaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe, tawi granyaya, ya gaitika ku Zanu-PF headquarters, msue Tuesday. Apo 12, my activist Zanu-PF, haka enda pa Zanu-PF headquarters. Akakonzeresa chaos achiprotesta against the removal ya Emmanuel Machi wanawa chairperson wa Zanu-PF Youth League. Masupporters aya aichanta maanga wapika masuma ma t-shirts black vachanta ma slogans ekuti Machi must go. Izi shaka konzeresa kuti mapolisa adedzwa wakawabata saa kutuwala kunoku wa apia pambiri pa magistrate wakapomirwa moswa yeku disturb peace and no concept of agita violence vachichanda ma slogans akutaura kunoku varambirwa bail vari mu remand. Vasosikanwa kunzi chii chakakonzeresa kuti vade kuti vamaachava vade kurimugwa muri Zimbabwe. Ndonyata takuigirai muzvaranhasi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.